Muri sei, muri sei, muri sei guys, kuri sei sei. This is Makumbe Production. Tiripo pa studio. Nhasi unoyu tati timbokuitirai song inonzi My Welly from Chief Hwenje featuring Chantel Stole. This is one of my songs amakajamba zvekudaro zvezvo. So toda timbokuratidzai kuti song iyi ndakaigadzira sei stage by stage sezvatinongoita mazuva ose. But tisati tatidaro team, tine company inonzi Tumbling Auctions, company inopisa zvemhando yepamusoro. Ndo vari kuofa zvinhu zvakasiyana siyana, vari kutengesa mafiriji, vari kutengesa masofa, vanotengesa kunyange motikari, vanotengesa kunyange zvemumba, zvemumahofisi, zvose zvamungada, zvesecond hand, zvinyowani zvamunowana nemitengo yakaderera. Saka mose tsvagai kambani yonzi Tumbling, musazoti handina kukuudzai. Muwane zvose zvamuri kuda nemutengo wakaderera. Tsvagai Tumbling panhamba dziri pascreen idzi, muri kungodzora nhamba dziri kubuda idzi, ndo pamunobata veTumbling Auctions ipapo. Ndofunga muri kungoona ndivo vatichenesa, Tumbling Investments. Hoyo chibaba ichi, right? Tisingapedzi nguva team, nhasi tatimbotasa song inonzi Mai Weliwe, Mai Weliwe, Mai Weliwe, Mai Weliwe, Mai Weli. Saka ndoda ndimbokuratidzai kuti vakomana takaimbofamba sei musi watairekodha song paifarwa. Anga ari ma1 because Chief Hwenje vaitenga zvimadrinks zvimanice nice, tichirova pasi, tichiita sei, tichigadzira chinhamba ichi. So sezvatinongoziva chinhamba, patakaimbira takaziva kuti no, the beat iri kudiwa naChief Hwenje, it was kanindo, hanti? Kanindo. Saka takatanga kugadzira chi beat redu kanindo, zvatinongoita kugadzira chi drum first. Takatanga kugadzira chikika chedu. After drum patauya hi-hat yedu inenge ichingorova kuti seizvizvi. Handi maibata? So drum nehi-hat zvakatanga kusaunda so. Right, ndofunga mazvinzwa izvi. Saka paidawo kabhero, andi munongozwa kuti kanindo tomboshandisa kabhero kati kachiti kokodo kokodo kokodo, ndo katakabva taisa iva papo. Saka taedhera kabhero kaya kaya, zvakatanga kusaunda so. Right, taane drum redu manje, raakufamba manje, toita sei? Ndakabva ndafunga karhythm, saka ndoisa karhythm kapo kekanindo. Ndikati chifimba itinzwe, zvikanzi maiweliwe, maiweli, maiweliwe, maiweli. Ndikati alright. Saka kana zvaimbwa so, takabata bata gitari tichitsvaga manotes, tichitsvaga waya, tichitsvaga waya, ukati pinda. Right, takabva tatsveta karhythm akaka, taikaridza so. Right, so takarekodha, kakatanga kusounda kudai so, kabatana nechi nemadrums. Right, taane zvinhu tuka drum redu, then taane rhythm, then takaona kuti kadzini kedu kada sei, kada kusabhurwa ka. Saka takatanga kuisa chi, takaisa chi chisabhu ichi tichichiridza so. So toda tibatanidze drum redu plus karhythm nekasabhu kacho, tinzwa kuti zviri kusaunda sei. Apa munopotoona kuti chingoma chekanindo chakuita sei, chakubuda apa. Right, so tadai so manje takabva tati chi mavocals aita sei achiiswe tisati taisa hedu lead redu, tisati taisa bass redu. So pakatanga kuiswa mavoice naChief Wenje, vakapinda vakaisa vocal randichakuplayirai panapa. Skandala munoona, ndomuda svikandafa. Baby wangu, ndomuda svikandafa. Skandala munoona, ndomuda svikandafa. Wamuona, ndomuda svikandafa. Right, after that takabva tati, "Chief, itaichi maharmony." Wakabva waharmoniza voice rangu, waisabva zvatanga. Munoona, ndomuda svikandafa. Baby wangu, ndomuda svikandafa. Skandala munoona. After that pakabva papindani Chantel, ndo pakabva atanga kuisa mavocals after Chief Wenje achimbo anenge hanga baby yakabatana, so akaisa Anenge hanga baby akabatana, funda kuti nganganga atimborambana. Anenge hanga baby akabatana, funda kuti nganganga. Tikati aiwa, harmonizer zvakare, vapaiswa maharmony ndoaya. Anenge hanga baby akabatana, funda kuti nganganga atimborambana. Anenge hanga baby akabatana, funda kuti nganganga atimborambana. Right, ndaanechi motivation yemavoices. So takabva tati regai tise bassline, sezvo mavocals angaita se angaiswa. Tikati ha, regai tichitsveta chi chibass bass. So ndakadhonza keyboard yangu, pandatanga kuridza so. So zvangova zvimagu gu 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 gu, hamunongoziva zvinongoitwa kukanindo kati isingafiriri zvedu kuridza stereki. So ndo chandakatsveta ipapapo. Saka let me play kuti mugonza kuti zvake zvakubuda sei. Okay. Goriati Pakadoma. Ha, uyo anonzi Goriati Pakadoma, please, Goriati Pakadoma, big up. Pese patorekodha Wenje ndinge ngoti Goriati Pakadoma. Ha, chitombondoonawo. Aiwa, nino ndongoto big up Goriati Pakadoma. Handitomboziva kuti hasati takambosangana hedu, but ha, big up Goriati Pakadoma. Okay, so tapedza kurekodha chi bass, takabva tati chi regai tichisa lead racho, tinzoti tozorisa kuintro, tinzwa tinenge chitanga sei. So takaridza chidai so. So ndo progression yandaingoita iyoyi. So let me play tazvibatanidza manje, kuti ndaisa lead randiri kutaura nezvese zvinenge zvaakusounda sei takakaisa kuintro kakaleada. Okay. Goriati Pakadoma. So hati maridzwa, ndo lead rataishandisa apa. Taisa lead ipapapa, makoras aiswa zvese ana maiweliwe. Wakanaka nekosvikandafa, wakanaka nekosvikandafa. So pakaimbwa mavoice akasiyana siyana, uyo achiimba pake, uyo achiimba pake, because it's a collaboration yaChief Wenje and Chantel Stole. So uyo achiimba zvake, uyo achiimba zvake, vachibatsirana. Chidoko doko chiri chekuti song ibude chi zvakanaka and song yakabudawo zvakanaka makaitamba mose. So this is my will for you. So yanyutura manje takatanga kuisawo tumagitari gitari kamwe katakaisa ndekaro. So ndo zvatakaita apa, tichitongoridza zviri simbu izvozvo, but kana tazvibatanidza chi vanhu mune maakujamba, handi mukuona? So zvabatana zvese manje. Haiwa, pane pakutojambwa ngoma zve. Ini kusvika ndafa. Kwese kwandichaenda. Newe kusvika ndafa. Nhamo ikauya. Ini kusvika ndafa. Nhamo ikatibata. Newe kusvika ndafa. Then takazoita futi kamwe kanova kakajambwa nevanhu stereke kaiti right, ndiko kari panapa aka. Zvabatana manje zvese. Right, aya anga angova mavariations atanga takuita, takuchiita se takuchiarrangea song yedu, but ndo zvakaitika chi pasong iyi tichigadzira. Then song yakaitwa in two versions. This is the original Maiweli. Then we also did the campaign song yapresident wedu pama-elections. So but the instrumentation is just the same, but takaiita ndo inoi. So this is My Well for you. Hapana asingazivi Maiweli wakomana, song yakatambwa. So ndangoti ndikuratidzei kuti takaigadzira sei pataibika chi Maiweli. So this is it, guys. Vanoda kutiteera for more, rambai muchiteera on our Facebook page, Makumbe Production, moteera zvakare paYouTube channel yedu, Makumbe Production. Tichange tichikupai maepisodes anenge achiratidza kuti taizvifambisa sei pate tichirekodha maartist. Tinokutendai nekuteerera.